for tuning into Zim News Beat TV. Vantu dzimakadi anditika tiri kusangana pano pasekuru Tasvu. Ndingati chakuunzai pano chii? Chandiunza pano inini ndauya kuzotenda hangu nechipo chemwana. Chandiunza pano ndakaita dambudziko. Ndaiva nemaproblem emamiscarriage. Ndikabata nhumbu zobva. Saka sofa ndakabva nhumbu 5. Uyu mwana wendo wechi6 ndibate pano. Saka ndakatsvaka sekuru kuti ndivazive, ndakavazivira kuYouTube. Ndaingotamba chingoona mavidhiyo, chingoona mavidhiyo. Saka then ndaiona mavidhiyo enganga dzakasiyana. Saka favorite yangu ndakaita sekuru Tasvu. Ndakati sekuru Tasvu ndimuchanditira dambudziko rangu kusvika rapera ndichingotaura tega zviya zvandikaona nongodza zviya zviya. Saka ndakazoti rega nditore nhamba. Baba ndatora nhamba dzasekuru. Sekuru akandipa madirections. Ndinofamba somuzukuru. Pandinobva ndinobva Bulawayo. Okay. Saka vanipa madirections kudaro kwabva ndasvika pano pasekuru Tasvu. Ndakasvika ndikataura dambudziko rangu. Sekuru pabva vandiitira sekuru Tasvu. Vakati muzukuru mwana unodi unobata. Saka vakabva vandiuchika mwana. Kubva vanenge vakaita mimba. Ndo mwana kwakubara. Svika izvezvi. Saka ndatauya kutenda. Inini zita rangu noitwa Memory Zvavaduma. Ndinogara kuBulawayo. Saka dangotenda kuna sekuru Tasvu. Tinotenda. Ngatisagumira kwandiri. Ngazvitende avo neavo vanouya nematambudziko avo. Ngazvitowo kwavari. Ndoti Mwari ngave nemi sekuru. Handiti. Sakura kuti pamakauya pano sekuru vachitanga kukupai mishonga yekudya. Hapana kuzobva pamuviri zvakare. Hapana kuzombobva. Ndatova nemaproblem kuti ndakatozvitakura ndaitobleedha. Mimba dzangu dzaibvira pa7 ne6 months, 7 kana pa6 months. Dzakabva i5. So far mwana uyu ndochi6 ndo first born yangu. Handiti. Kubaba vari kupi vemwana? Vari kuBulawayo. Vasara vakati iwe uchienda unotenda ini. Vasara kubasa. Vasara kubasa saka vanti ndanotenda saka vatonyora message baba vakati tenda kuna sekuru kuti ndinotenda chaiko. Handiti. Semudzimai tichidzokera kumashure uchisangana nedambudziko riri kubva pamuviri sekutaura umeita pane 7 months. Zvakaoma sei? Zvinhu zvakaoma. Noti kana uri pane veukama chaivo. Ndaitoita kusarudzwa kai kuti semunhu chero iwo munhu pachangu pandiri tepo. Ndaitokwanisa kana kugara ndega zvichindibata mukati memwoyo wangu. Asi nokupfurikidza kwasekuru izvezvi zveni. Zvanaka takuwirirana nehama vakunditambirawo semunhu ane mwana. Zvinonetsa mufamily kana usina mwana. Yakakosha mwana. Pamakatanga kuona mavidhiyo, makaona mavidhiyo nganga dzakawanda ndobva mazoona kuti sekuru Tasvu ndo favorite yenyu. Chakati muti iyi ndo favorite yangu chamaiona pamavidhiyo ipapo chii? Ini chandaiona pamavidhiyo ndakaona mavidhiyo ekuti pane pakamboenda kumamisha vechindobvisa zvidhoma. Saka ndakabhiliva ndichiona nyoka dzaibuda mudzimba ndikati ibari chokwadi. Vanhu vechingotiza kusvika vazvibvisa zvikaperawo. Ndaito chitotendawo pamavidhiyo kutoti tinotenda sekuru Tasvu akatibvisira taiva nezvidhoma zvakadini. Ndikati inini zvangu zvemberi kwanga zvikonewa. Pandangoti rega nduri. Handiti. Vakawanda imi semunhu andionawo mavidhiyo munogona kutoverenga pamakomenzi ipo ndofunga maitomboverenga zvichinzi drama iri kutamba iri. Saka zvenyu toti drama iri nhasi mauya nemuzukuru wasekuru? Inini zvanga hazvisi drama. Ndizvechokwadi kuti mwana ndaanaye. Ndane 13 years ndisina mwana. Since kubva 2010 ndo pandakaroorwa. Saka nanhasi ndokutobata mwana vangu. Handiti. Anonzi ani mwana? Ane nyasha. Simwa. Handiti. Kuti imani. Handiti. Maita basa amai ane nyasha. For these and more stories, tune into Zim News Beat TV.
chedu kufamba tikazi tinofamba tichidase tikati fambe tisija handizo mvura yehuro tone kambuka kufamba tone umbongozi
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV